Munga kufungira pakunyengetera. Verse 12. Saka zvinhu zvose zvamunoda kuti vanhu vakuitirei. Maapostoli pani zvamunoda kuti vamwe vakuitirei mukurarama kwenyu, mukugara kwenyu. Muvaitire nemiwo saizvozvo. Vaimiri kuita vamwevawo saizvozvo zvamunoda kuitirwa. Nokuti ndiwo murayiro navaprofita. Ndiwo murayiro wavaprofita wokuti rudo, Kufara kuda kuretu. nokutenda Mweya Mutsvene sendimurod vagere pakati pedu. Tichitendawo Mweya Mutsvene vawandi pazvinoita pamberi pavarume vakuru vakadai nevana nanamai. Kufara kuda kuretu. Kutaura mazwi amutumwa anoti itirani nerudo kwakana pasangana. Kufara kuda kuretu. Uyai nevana pachechi. Kufara kuda kuretu. Gezai mwegare rakachena. Hata mazako anga chataura panapa. Evangeliya ndakandiri kushandisa kuti zvii zvandiri kumborota panapa. Vakuru vazondiudzira ndotenda Mweya Mutsvene. Kufara kuda kuretu. Evangeliya yachipedzwa panapa. Yandiudza kuti uno musha waMwari. Imazvionawo. Kufara kuda kuretu. Zvese zvamanzwa kuti pakasimudzwa Vadombo pabhedhe. zvaidza kuti musha wani waMwari. Uno musha waMwari. Kana Vakatorwara nepamusha wavo. Kufara kuda kuretu. nendotenda ndapinda muchaptai vanhu vemanyika vakatenda mazwi amutumwa okuti fambai. Kufara kuda kuretu. Taizwa kuti kune chihebheru seJoni vakatizisa chihebheru chokuti fambai. Kana pane asiri pose pane asiri achikudii kuti fambai. Kuti ndikudi vana mbuya. Kuti rorai. Kufara kuda kuretu. Hanya kuda akazwa mazwi amutumwa okuti fambai. Saka basa harisi kuvaremera nokuti vanakana navo. Kufara kuda kuretu. Saka namazuva aya Yakati ngati muverengai pana Mateo 1. Yaiti mazekebhuru ateri Jesu Kristu. Kufara kuda kuretu. hakuna kuzvetikaita kana tichibara vana vasingarambiri mukati mesangano. Hazvipatikana hazvikutisangana. Kufara kuda kuretu. Zvino uye kazvanoreva kana pasina vana. Iko sheshe vana vavanhu vakagara vaitaichi itaichi vana vachiita basa. Kufara kuda kuretu. Kana vakatarisa mavandirwa zvakaitwa nepasi kuenda. Kufara kuda kuretu. Unoita musha waMwari nei nokuti une vanhu vanoteerera Mwari. Kufara kuda kuretu. Kana umbira hwepanapa unofadza Mwari. Kufara kuda kuretu. Kune dzimwe nzvimbo vanotenda paitwa umbinga vakazwa mbinga dzavo 3 kana 4 izvozvo zvikamutama-tama 20,000 na 10,000 vamotonyarira nemadhora avo. Kufara kuda kuretu. Asi mambo wamadzimambo akati mbinga inotandira padhora kuti munhu wese chii. Saka madhora anyari. Kufara kuda kuretu. Mambo aida kuti munhu wese ngaapinde pabasa raMwari nepaanogona napo. Kufara kuda kuretu. Sei mambo avakarumbidza safane kusvika paapostoli rudo nechokwadi. Kufara kuda kuretu. Munedo yemai mukati mesangano raSendimrod. Munedo yebaba mukati mesangano raSendimrod. Unedo yemusikana. Kufara kuda kuretu. Pada kutaura apa patisiyane ngezvafamba vamwe ndopari kuti rasa rudo nechokwadi hatisisina mumatare. Kufara kuda kuretu. Vanhu vazhinji vauya pano vauya nendava dzisaini mukati. Dzimwe dzine iwewe nomwana wako, dzimwe dzine iwewe nomuvhangeri nomwana wako. Kufara kuda kuretu. Neungano vayamira kudai imi muchine nemamatare muchimushaya ndomatare neungano yatodai temberiyo motichafanirawo pafuti here. Zvamunofunga ko munotenda piko munoendere kure rudo nechokwadi yenguva yapera kudai. Muda kuudzwa nani kuti kumakunyika pasvika hamuoni moga here. Kufara kuda kuretu. Sei musina rudo mukati momwoyo yenyu. Takabviswa mukuti musavengana mumadzinza. Zvaikonzera kuti taganana naka. Kufara kuda kuretu. Vaprofiti tikasungwa kuti hazvina kunaka kuti udze mwana kuti unorovana baba vako. Kufara kuda kuretu. Zvaikonzerei? Zvaikonzera chiushirika chinherera kuti ino tiri tumudzinza. Kufara kuda kuretu. Ndikafa inini vaprofiti vachiyatatoona kuti muni nawe yada kuuraya.
zvino amesha mukutsvaga asi andikuengera kwakuamba fanira kuletwa musava chinhu chaturwa ndimambo gara pasi nepfungwa dzako nemwoyo wako dzidzisa mwoyo wako kuti hazvina mutumwa nimrod kufanira kuda kuletwa nekuti nguva yapera fanira kuda kuletwa ini ndakazvimirira ndotendawo manyika kana tine basa kubosha kubva pasime makazviona mutumwa akandodaidzava manyika taindovaka nawo tichindofosora nawo fanira kuda kuletwa kana tikapuwa pasina kuroda namapumise pakutirembera vanhu vasingatiremberi nokutinetsa panokumanyika vakomani fanira kuda kuletwa kuti izvo zvizi sekwetemberu misasa bongo fanira kuletwa nemadzimai acho munoziva vese makasvika pavanoti okay pane kwakupaza kakaitikapo uyashama nokutedza vakumanyika tingobatana nemanyika tinovaka ipapo fanira kuda kuletwa kana zvakutenderwa ndiri kureva kuti mwoyo womunhu unofanira kugara pamberi pamwari mazuva ese asanisa mabasa rugare nyaya yatiyo chausingadi kuitirwa usaitira umwe chinzwai nhasi taure pano ndichiti mutumwa wakati imwimwi isivanorora ngatapedza 2 weeks satanisa chuma kuzivisa mwana womunhu vhara yonoda here kuti mwana wako agara asauziswa seusingazisiwa vamwewe vhara kuda kwetu iona mtoro wako ndwerera wangu wato mbobvisa chibwe kudai ndobva ramuzozani kuti payambika rugare seuda kutora bondo romukwasha iwe uda kutoodza kumwe unoitezwa usingadikitirwa kufara vamwe vanonyaya dzikatomana mutumwa kuti mwana uyu ngadzokere kumurume wake vanotendedza rimwe saidi kuti vadzore sinyaya imwe chete mudare rimwe chete kuti mutumwa wacho ndozvaanoda kubvisa mwana wake murume ukanza agonodipa mukadzi wako kufara kwavaso tinotenda mutumwa makati pamota dzakauya aya fara kuletwa ngatitana maapostoli ndipo ndikutaura aya kufara kwavaso mwari vanomushere rudo nechokwandingasakusiya rudo nei kana tiri pamberi pamwari mukugasa matitamarai umwe nobhengoro umwe gecho umwe mota zvinosiyana-siyana iwe gecho nguasvika nayombinane mota wemota nguasvika toavinaapanamanika bridge wengoro pazanapatapana munindira yefuchidzidzo basa amwari aita tose tingabwangoro here tose tingabwa mota here ose muchichinyana makazvona kuti ukanzarwo nodini zvawakaita umwe wako pamota yako pangoro yako pageto wako ukanzarwo iwe nodini rugare nguva yapera mumarufu mune zviitika zvokuti mukadzi washaika mwana wangu washaika ini paunogara uko ko iwe ukafirwa watizwa vakagara komunhu wasei nokuti chauta yati zvamunoda kuitirwa imi itirai vamwe iwe ukafirwa iwe matezorabva vagara kusheru nozvoshe iwe kufanira kuletwa vamwe vanoti mutumwa ati hapafani kutora 2 weeks usati wabvisa chauviri kuzivisa iye anobva ndoda 500 tobvatora mutumwa ndoda 1000 pano kuomesa zvouya kudzora mari ngokadzorwa yako yaura naitodiwa munhu wasei kufanira kwapostoli haisitsika yekunamata yokuti chausingadi kuitirwa noita umwe sika yenyoti kudzorana chii kuona kuti ndiri kuitira uyuyu dendani ndaizwa sei ndonzi postoli manyaika postoli maraino nyika yangoguma kudai muchiri kuambakora machiti unaini munhu afa kuvambisa kudaro koolrit mukasanga dzakakusangoko mukagamana zvakanaka mukatida mombe 348 dzacho hamupiwi usina popoti naampiwi kokopota chi kuna kusango chi vangawe iye aisika apostoli anonamata asi mune musasitira
mtumwa pasitarudo pakadaropo fara kuna Yesu imosi kana mroro akamwe kana mboto mdada kwani taona kwani sanye baba ndandi bondo abantu asaba abashani baba bakuru bana mai sombe sakanda kufanya moto right moon anasikanye kwa patia nasanyeka hapana sisi sio kwa baba sana kana kuna mayo hapana sisi sisi kwa mayo kwa baba hande chechino unato jiswaiwe saka urucha weka au kashimiria fara kuna mwetu yo tenda mtuma nini ndapoza wamwataura kuseni kuti wakani mtoka kula anyefumbaye kuti acha zorori kufana kwa mwetu nini kama ndio usibe okuti wananangu azoti ndaiko kataka ngorora kwa bench bomba kaya saka wale munina wangu wanitera ndiye aitika tikanoshanda kwa aishanda kudarika waona upenyu wakapara banditi mtumwa ndovandi Musa mtumwa wakati Musa mtumwa awa vanomutsa mtumwa awa vanomutsa hata kwa nini makuseni yao ndiyoti kana mvura kanyanjonzwa zvimwe zvinofamba muropa rangu rugare dabuleso kana kune rima ndisatochi pamhanza ndoti hande vasikana ndikavakuonani namambo avo ini simbe rukafara Yesu ndikutara ndichitini ndamunosedza nemuzeni nonyararo asi nyaya yacho kubva yati makuseni tenzi havazi kufara nevarume vari kubhadhara mari vakadzi vavo vanoda kufara kuda kuna Yesu mwana wako akazarwa akarohwa nonzwa sei kufara yochaputayatiyo zvamuda kuti vanhu vakuiteka itayo saizvozvo iwo mwana wako wobva achitodarowo wakarohwayo wobva achiteka kubhadharirwa unonzwawo sei chakuti andasiya panapa yarume kana taenda kumba iyo ende akunofundisa panenge bata atikuita kana paunofamba chava hama yako kuti wakashata muroyi wakazodai unotaura munhu ari muchechi ingava mari kuzigone wani vanane maguru vavasikurosa kuna mtumwa nimroti tikudaura mwemutinoopiwa kweti munotaura namuri chini indi apusha kupesana pakatipehama mtumwa asikadi izvozvo kokona vataura unonzwa sei mati hamudi mtaurwa imtaura vamwe amuti farakamwe ukadagara pasi ndakutura chinhu chinonzi usimbe pano unotirana kunanga simbe handandakaitani pavapapa kufara kwakamwe tadya mabhanana pana achipo amapesika vanhu kuna anosenza vanhu vanofamba itavataura vamwe isimbe navanhu vasingadi kutaruka isimbe navanhu vasingadi chokwadi isimbe nanganyepa nyama yakada usimbe pakufamba unonetsa matara yakasungurusa mwana akaona mwana akaenda kuti mwana wangu unoneswa ukati akazapandanazotakazva anonesa hauzokosvidi mukwasha amene zvinomakarora anakadzi vashoma mutashumbana farawe